vanhu muZimbabwe kutaura kudai so vakajamuka vari kuti aiwa Mnangagwa hakwanisi kuzombowana uchairmanship vachiti Mnangagwa is no room for rigging. Sabina mashoko abuda muzora nhasi tiona aiwa vanhu kutanga kwevhiki rakapfuura iro vanhu vanga vakajamuka, vanhu havasi kana kutomboda, especially pakauya representative weSADC secretary vaElias Magosi vachipinda vachikonfirma kana kuti vachiferefeta kuna kuti Zimbabwe yava ready here kuti ikwanise kuupholda the SADC summit iri kuitika muna August. Saka sarapinda mashoko abuda nokuti bva subscribe like utina on the bell icon. Ndotoona kuti muNewsday vanonyora mashoko ekuti ED has no room for rigging. Nelson Chamisa mashoko atigwana Nelson Chamisa takazviona kunyangwe neresolution yake yakaita aiwa yemuna 2023 ma-elections achiti aiwa ma-elections ED akakwanisa kuriga zvakwana, hatingakwanisi kumirira 2028 tona ED achiita the same. Saka takuda kuteka opportunity aiwa SADC zvaichauya muno munyika yeZimbabwe muna August tichaona plan itoita sei. Vanhu vakataura mashoko kuti aiwa Nelson Chamisa ari kuleader the protest nokuda kwevidhio rakaposta paFacebook yendo rake aiwa achiratidza aiwa vanhu vachimutungamirira iye ari mumotokari ratidza kuti aiwa vanhu aiwa vakajamuka, vanhu vagona kungoronga anything massive. Saka muri yeZimbabwe chimbotudzai mumashoko enyu kana mafunguro enyu munoti kudii pamusoro peinitiative yava Nelson Chamisa yekuti aiwa Mnangagwa asina kana ine rimu yekuriga. Pinai mukome section medu mutudze mafunguro enyu, musakana kusubscribe kulike channel tina on the bell icon.